guys muripo here. Pane nyaya ndauya nayo panapa. Iyi nyaya iyi yangondinakidzawo. Sekuti akandosita tikanakidzwa nenyaya guys kuti ndirege kuuyawo nayo munakidzo guys hazvibudipo. Ndendabhaisa big time. Nyaya yachona guys kune dzimwe type dzevanhu dzokuti unyatsoona kuti hey kuna vanhu vasingapererwi nemaplans. Munhu kupererwa chako chako anyatsoona kuti hairi dhiri iri raitika iri handiridi gai ndiite futi rimwe dhiri vapererwi vanhu ivavo enda vanonekwi kufunga kuti gai ndidai kuti zvinhu zvidi zvinhu zvandiri kuda zvidi zviite po because yei kune wapinda panguva yakaoma but kune vamwe vanhu vasingapererwi. Guys nyaya yakamira yakadai. Pane post yapostwawo nezim celebs. Saka post yakanzi muri seiko kumamana kune vakambotizira here oro kutizirwa oro vane madhamu etiziro avari kuda kumboti pakurira zvedu takatandara handei nawo. Then umwe vese ndobva ati chii ndobva anyora haitori mwadi yake yakadi yakanyora achitsanangurawo dhirama rake. Ini ndakangoona chingoro chasvika chiine mabhegi tete vacho nebhebhi ndione mabhegi akutoiswa mumba pai. Ini ndikati pindai henyu mumba ndibhadhare munhu wechingoro. Ndakabva ndamuti tenderera kuseri nechingoro chako kune hwindo kwakupindawo murumu mangu nekurongedzawo hembe dzangu kwakukanda mungoro nepahwindo kwakubuda ndichiti ndiri kumundochinja mari pamagirosa ndipe munhu wechingoro. Munhu uya akandondisiya pamakombi ndikamupa mari ye2 matrip. Ndiko kuuya kwandakaita kuJoburg. Chingoro chavakatizira nacho ndicho chandakatiza nacho. Guys munoonawo sei drama rakaitika. Hamene ndereshuwa asi rinenge reshuwa anenge akazviita muvhesi kuti watizirwa nebhebhi ratouya navatete munhu avauya nayo ndio wava kudzoka naye uchitotizawo. Vanhu vese vakatiza vakatizira vese bhebhi rakatizira mufesi then mufesi atizirawo kwakaendawo. Saka ndonyaya ichiti munoionawo sei zvakamboitikawo here kumasaidi kwenyu kana kuti mune mamwewo madhirama atoriwo wesi than awa. But yangondinakidzawo dhirama iyi. Sano chanongoya nacho guys ichida kungodi mungonzwa mungofarawo kuti kune mamwe madhiramawo kuti anongonakidza so ita sefilm filimu chairo chairo regai rinzi idhirama. Thank you guys.